Alright, nyaya yemamirire yakaita tinzwa watsanangura zvetazwa tese toda uchizwa matsanangurire enyu maererano ndimi muri kugara pasitendi ka asati aoneni mari yaoneni asati abhadhara edai taurira kuna ishiyamusana kuti zvakamira sei kubhadhara kweuchaziva pandakada receive phone call yekuti ndiri kudiwa kwamambo ndandiri kuharare saka chakakurumidza kukirika mupfungwa mangu ndechekuti regedzai ndinonzwa nyaya yacho sinzi zviri kunzi Shepherd Zikayo andi Mhangara. Saka mari yedare ndakatokweretera kuuya kuno for dare iroro, so mari yedare ndofunga pachazoita futi next dare vanhu vari kunohonga muchete basa rekuya kudare musina mari murombo zvatsiva changamira ndakataura zvekuti urombo endati kukwesa titaure kuti urombo ndochinase kuzwa haisitokotemera devoti kukwesa alright. Zvakaitika ndezvekudai 2023 muna March ndombodzoka kumashure 2020 pakashayika sekuru Washi ndo patakatanga kutaura zvekutsvaga mastands kuno kustand kuna Sabhuku Saurombi. Saka zvadaro from 2020 chingotaura 2023 muna March ndo pandakatouya street ndandiri kugara kuBulawayo, ndo pandakauya kuno kuChimanimani, ndo pandaenda nemupurisa waSabhuku pamunda wacho watakugara. Ndichisvika handina kumboona pakatemwa, rariri sango, ndobva ndada kutomboparama. Asi chakatoti ndipade yanga iri nyaya kuti padhuze nechechi also campsite. That same very day ndora ndakabva ndabvisa mari yemutero 2023 muri muna March, ndobva ndadzokera kusvika 2023 December ndo pandakatanga kuunza metero yekuwakisa jecha pit center 2023 December. Jecha riya robva ratombogara pit center yacho iri. hapana zvawakambotaurirwa here nevanhu vanga varipo? Sabhuku akati kudini? Alright, history yacho inoti because takafamba ndichiratidzwa boundary ndokuona makuwa. Guwa rekutanga randakatanga kuratidzwa ndera mai wana Mageza, ndiye ndichivati Mukoma. Then tobva tachizoenda pamakuwa ekwaRambo painera iwo Mukoma anzi Filipi nere rakanzi Zikayo. So ndichibvunza ndikati makuwa yakamira sei? Zikazi no, makuwa aya haisiri problem because mese muri kupinda mulaini rewazukuru wekwani wekwaSaurombi. Ndera Mukoma kuFilipi nemudzimai wavo, rimwe racho rech3. Then kuZasuku ndokunere ramai wana Mukoma Mageza. Ndobva ndabvunza ndikati saka Mukoma Mageza wanga wasina, Mukoma Filipi wanga wasina mwana mukomana here? Ndikazi no, wanaye mukomana anonzi Simba, asi Simba kubva pashayika baba vake kusvika nhasi, ende ndinofunga communication dzaiitwa dzenyaya yestand iyoyo aitonzi haana kumbobvira abvisa mutero, ende ranga ratosango pamatongo pacho pane dzimba dzakatongohitika raritori sango maona. So ndikati no, handina problem, isusu kuri kuzoti taita hiro sedu tinoenda uko kune rekwa uyo mai wana Mukoma Mageza. Makuwa ndifunga kuti angaita problem. Wati wakatanga unongedzerwa stand 2023 March.
iwo bwaka uchitoda stand waka uchida stand 2020 ndio pamakatanga akutaura parufu rwasekuru washe. Saka kuzouya nechiratidzo nzvimbo nekusaenda Bhandara Mutero, it was 2023 March, nekutoratidzwa maboundary acho ese nezvemakuwa zvandiri kutaurira. uno ruzivo here nemafambiro anoita nyaya dzekugara kumaruzero? Mutapeka ruzivo nderekuti ukataura nasabhuku sabhuku kufunga kuti ndiye anochikuratidza kuti apa kana kuti apa. Hatitodaidi kuti tinge tisiti pane problem. Sabhuku according to the Traditional Leaders Act chapter haapi munhu pekugara. Zimbabwe ino yese hapeno South Africa. Zimbabwe muno mese sabhuku akapa munhu pekugara imhosva. Kuti paine atori munomu akapuhwa paari kugara nasabhuku imhosva pamutemo wemuno according to the Traditional Leaders Act. Sabhuku ano-identifya nzvimbo kuti area mangu pane pandaona apa ndine munhu auya anonzi inzwai mamukuhlani wakanga uchibva Kubocha. kubocha ane tsamba yake kubocha kwani Mufudza. sabhuku mufudza area abva kwasabhuku mufudza tsamba yabva kwasabhuku mufudza iri pano iyi ine date stamp nezvese zvasabhuku mufudza. Sabhuku mufudza aisa recommendation yekuti mukuhlani munhu anogarika naye zvakanaka, saka tsamba yake iri apa yopuwa wopa muna sabhuku. Sabhuku oona nzvimbo mowirirana mouya kuna mambo. Iwo 2023 wakauya muna March. ndobo wakatanga kuita zviro zvako panga pasina mambo. Ndizvo zvose ku. Panga pasina mambo. Saka zvinotaura ndezvekuti manje iwo settling yako iwo according to the Traditional Leaders Act it's illegal. Hauna kuiswa ipapo namambo. Sabhuku anouya nepepa newewe kuna mambo, ndauya nemunhu wechangamiro uruda kugara munyika mwenyu. Inini ndokuona ndotarisa tsamba yekwawakabva kuti munhu akaita sei ndisati ndakuaccepta ndii ndototi right sabhuku chitora munhu uyu muende komba kana kuti pemanorongerana handisi kupada tsvaga pamwe potsvagwa pamwe ponoenda kunoiswa ndopaindosa kuti right. Tine dambudziko rakanyanya muno muvanhu chete hamuzivi mutemo mafambiro unoita. Muruda kutoti muitwe exercise yekuti munhu wese ari muno asina tsamba iri kubva kwendiri ine chidhindo changu you are illegal. Munhu wese ndinoda kuti mwese muzvizive. Ndinokuona vamwe vacho muri kutoita madzungu, vamwe vachitopenga iwo vachiti ndepangu, mwese you are illegal. Until ndaindosa, I'm not saying that I'm going to chase you away. Ndiri kutodawo vanhu kuzimambo chi vanhu ende vanhu kuti wanzi vanhu ndi mambo bozi vanhu havaendi pasinani. Ndinokudai but chatinenge tiri kuda isusu inonzi muchirungu regularization. Tiri kuda kuti tinge tichifambira pamwe chete. It's unfortunate kuti Saurombe yanga isina mambo for almost 8 years. Pane waimbopinda waititirana mambo wachidaidai hanga ari maheadman. Mambo wekutanga ndinini. Saka whoever feels kuti ari kuda kunge achigara maSaurombe muno tiri kuronga madates nevanhu vevidiko nemacommittee members nemasabhuku enyu. Ticharonga village by village, muchauya panapa for regularization. Tichikupai ma-certificates atichakupai anenge aine rubber stamp yakanzi Chief Saurombe. Kubva ipapo waamugari wekupi wemuno. ZAC iri kuuya
inoda kusvika zvinhu izvozvo zvese zvaitwa. Saka in short, in your case, hatina chetingada kunetsana nemi kana kuti kudini, because makatouyawo mukateedza mitemo yakanga ironzi ndo irichi yacho iripo. Saka munhu iyeye akatokuitirai zvinhu izvozvo akatotyora mutemo wehurumende. Sabhuku wenyu wacho iyeye akatotyora mutemo wehurumende, because haana right yekuti whether panga pari pana ava kana kuti panga pasina munhu, sabhuku haana mvumo, haana power yekupa munhu pekugara. Basa ramambo. Wapanzwisisa? Saka nevertheless isusu hatichasweri hedu kuda kuti titendere tinopedza nguva nyaya nhasi dzakawanda. Isusu taugadzira samoni rekudaidza sabhuku iyeye kudai, ochititsanangurira iye simba rake raakanga achishandisa kuti nderipi nechapter yaakashandisa kuti ndeipi. Then kubva ipapo tinochiona kuti nyaya iyoyo inonge ichizopera sei. Zvazviri izvozvizvi hatingaipedzi. It is a word of mouth against another word of mouth. Paine munhu akaexecuta, munhu iyeye akaexecuta majudice, akatorera umwe munhu land, haana futi sabhuku power yekutorera munhu land kana kubvisa munhu panzvimbo paari. Anotorequesta that kuna mambo, and haana power yekuisa munhu zvaakakuita iwowo wacho futi. So whatever he did to this gentleman is illegal, and whatever he did to you is illegal. And inini ndaapo manje kuti ndichitoona kuti nyaya iyoyo yakamira sei, saka ndavepo. Saka isusu what we are doing, tauda kuronga samoni rekuti timusamone Raymond ndizvo, get details, next court date anofanira kuti auye iwo wacho unenge uripo, uyu wacho anenge aripo, nemavangani iye uchatitsanangurira sedare kuti wakazvifambisa sei, nekuti simba racho akanga ariwana kupi ende achizviita sei. Then ndapedza ndichapa verdict judgment ipopapo ndiyo inenge ichizoshanda. Handitange ndaita preempt kuti chii chinenge chichiitika, because iye pamwe ane matsananguriro achadini, haachaita, anodarika mutemo wehurumende. Kuna vanhu vanoshandisa mitemo yavo kaunoza pamwe ichitoshanda asi ininika ndinoshanda newe hurumende. Go and find out your for your own purpose of perusal. Check with the records. Traditional Leaders Act kuti sabhuku wakakupa nzvimbo iwewe anaro here simba rekukupa nzvimbo. Unoda kuti uzvitsvake iwe, woendawo futi wocheka neTraditional Leaders Act chapter nelands what copy yamocheka kuona kuti iwewe unogona here kutorerwa nzvimbo nasabhuku ichienda kuopuhwa umwe munhu. Zvimwe zviro zvacho munee muchidai kuti mambo atongeka, asi mutemo unenge wakatotonga kana muconstitution zvirichi zvirimo. Tichapa hedu judgment tazopedza nyaya yacho, asi ndoda kuti mugare mwaziva kuti whatever happened is illegal. Kutorerwa kwake it's illegal. Iwewe wacho kupuhwa nzvimbo nasabhuku already it's illegal. Whether yanga ine munhu kana kuti pasina munhu, hakuna sabhuku anopa munhu pekugara. Thank you. So we meet on our next court date, 7 September. Moya muno yo 7 September mudzoka muno taakusamona sabhuku iye musi wa7 anenge ari muno. Ochizouyo otitaurirawo chapter yake. Pamwe mabhuku ari kuwanda mazuva anaya, maybe inonzi AI. Pamwe wana artificial intelligence yakungotangawo zvimwe zvinwana. But ndoda kuti muende muchiziva kuti ndo mamiriro akaita nyaya. Handisi kuti ndatonga, handisati nyaya yenyu tiri kuiita musi wa7. Ndakasandati munhu akakupa pekugara ane tsanangudzo pamwe yaachadini, yaachapa ichaita kuti sedare tese tidini taunderstand. Asi ndati ugare waziva kuti kupuwa kwawakaita it was illegal. Thank you. Onana musi wa7. Uyu manje azwani marisita kuti akabhadhara chii? Mutero. Yes. Azwani marisita zvisazoti ndapanda mwani marisita. Tichizoziva kuti marisita
akanga ari a against izowekwa wangadoti ndoda kubvunza mutape kuti ndakauya 2023 March rori remajecha rouya kakutombogara kutema ava ndo mabhiridha angu ana mukoma tinota kutema ndichiunganidza ndichipisa. Mubvunzo wangu ndewekuti zvese pazvaiitika izvi haana here zvaifanira kunge akaita. unogona kutora mukadzi wemunhu ari ujeri womubarisa ana 4 bhanditi iroro musi rinobuda mujeri rinosvika richimwisa demo mhosva haina mutirire wakaenga ukabarisa 7 iro bhanditi pamwe rakasiya rabarisa 1 ndobva rasungwa ngemedha kana kuti robva raenda ujeri. Iwewe karunyere kupe haumbozosvikiri kuomubarisa vana 5-6 usina kumbunzi iwe uyu iwo wakazvizwa handisumhanya kuti mukadzi worunyenga uyu hapeno ngazi akambotiti akabariswa kana kuti wakambororwa hatichana sedu asi muri wacho handisudini iwo gara uchindoziva kuti pane zvakambodina zvakamboitika chete zvokuti paanoende demoka asati ataura kuti unojeka mukadzi wako anokutema watobuda nepawindo bcause unenge wakambozwa but unoziva kuti munhu ka zvinhu zvinobohwa kutaurwa zvinhu zvinosida kuzwa unoziva its so embarrassing munhu aroda kukutaurira kuti mukomana waurodanana naye imbavha haudi kuzvinzwa asi unonge uri kuzvinzwa asi usikuda kudii kuzvinzwa kusvika azokubira foni ndopaunozoti iwe musiya waiti kudikwe iwewe. Saka nyaya yakaitika apa isusu like I'm saying hatisi kuti it's a case against uyu claiming hake whether place iyoyo yanga iri yake kana kuti panga pasina munhu Sabhuku haana power yekupa munhu pekugara. Ndikupanzwa mutape Already ndobori ndati asati ndatonga ndinoda kungoti uzvizive chete kuti Sabhuku haapi munhu pekugara. Hakuna mutemo president tokuti Emerson Mnangagwa wakatozvinyora zvirimo muTraditional Leaders Act zvirimo futi muNew Constitution of Zimbabwe. Sabhuku never haana kubvira mazuva ano. Sabhuku haazi kumbobvira apo power yekupa munhu pekugara nanhasi nekusingaperi. Amen. Toonana musi wa7 iwo don't worry nyaya yako iye uchatsanangura.